I have a 5-year-old child with this other guy. Akandiramba hake akati achangoita zvemwana. Pa5 years idzi he has been around, asi Mwana Haana birth. Aingoti ndiri busy. Kuchengeta mwana kwacho zvaingova zvekumanikidzana asingade. His excuse was handina eco cash, so I can't send you money. So earlier this year, he left for overseas. Ndakangoona munhu namba yake haichapinde, and he was quiet for 6 months. Kwakuzoita reach out recently. I asked kuti ko wakazoenda sei tisina kuitira mwana birth certificate. Ndaakutora nesurname yangu. So he says azviite, if you register her it means she's not mine. Hanzi ndozouya tozviita next year. Mind you, pa5 years dzese idzi he saw mwanaka 1, but we were staying in the same country. Guys, should I wait for him or ndongoregister mwana wangu ndosiyana nazvo? Maonero enyu, munhu ane rudo nemwana here uyu?